kuti mumastreets esocial media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imoza kuti zviri kuitika. Asi chekutanga, kana wanga usati wasubscriber watosaririra muzukuru, nekuti panapo patova ne60,000 plus subscribers handiti. So subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Aiwa ndichitoti maoko awa ndenyo handizomboendese maoko kwanatezvara indisandatanga kwamuri. Awa ndeyekuti thank you very much for subscribing. Thank you very much for over 9 million views. Thank you so much nekuramba muchisupporta basa riri panapa richienda mberi. Tave ne more than 60,000. 60,000 hadzisi dzekutamba wazukura. Thank you so much for believing in us. Thank you very much for believing in Uncle Sainda se brand renyu handiti. Ndichitoti zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Sainda. Subscribe tipinde mu 100,000. Takutomanyira mu 100 atichamire pakati apa handiti. So nyaya ndauya nayo vazukuru, vatungamiriri vemapurisa handiti, mashefu ku ZRP police, Zimbabwe Republic Police, vanonzi ivo vari kukomplaina nekuda kwemajunior police ava, maconstable nevamwe vane nyembe dzepasi, avo vari kutorwa mapictures kakawandisa semafotos amuri kuona, vachiita zvinonyadzisa sekutakurwa kubhuti refiti, sekuonekwa vachidya papublic, sekuonekwa vachiita zvinongonyadzisa zvinohumiliata the force handiti. Vari kupa warning yekuti aiwa majuniors ese achabatwa achiita chinhu chinonyadzisa papublic, they are going to face the arm of the law handiti. Vachapanishiwa punishment handiti. Vazukuru, ameno munozviona sei especially panyaya yetransport. Shuwa mupurisa kuna anoda kutakura mupurisa vashoma. Ndakazvi indiri kutaura vangu zvandakaona panzira. Unoona mapurisa anoshupika kuti awane transport. Dzimwe dzenguva kuna zupko rinoenda kune station yake kwaanoshandira, kana zupko rinouya asi rinoti nonokei pane nguva dzaanenge achidiwa kubasa. Anopedzera vakomana mushikashika vanopedzera mukanda kubhuti handiti. Anongopedzera akuhumiliatwa asi ariko vazukuru. Ameno munoriona sei dambudziko iri rinogona kupera sei vazukuru. Aya muonere kuti madzishe kumberi uko vaifanira kutanga vawinza especially patransport. Ndotaura hangu patransport vaifanira kuti vange vagadzirisa kuti mapurisa ange ane transport yavo vega handiti, because hazvisi safe kuti vanhu vanga vachinetsana navo, vachimhanyisana navo mutaundi, vanhu vanga vachibata murodhi, ndofuti vavanozopesa vakukumbira transport vakugara nawo mumakombi. Zvinhu zvachona unoshauri zvinombofamba sei. Asi ndaifunga kuti dai mapurisa awanirwa transport yavo and then vochinetsa nevanhu zvakanaka, achizova pakuenda kumba handitambure, pakuuya kubasa handitambure. Ameno munozviona sei vazukuru. Tingati ichi zvoda zviri kutaurwa nevakuru zvava tingazviti zvakanaka here, kana imimi ndimi muchataura comment section ngaibvire. Ndenyu vazukuru, from Uncle saying the only Zim Uncle, ndo zvadandouya zokuzivisa zviri kuitika mumastreets esocial media nemapurisa kutsurwa kwaitwa. Tichiti much love.